Muri yeZimbabwe kusangana kwatikuita zvekare pano pachivhitivhiti cheHadzirare 263. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell kuti pandinora tichimhanyidzana ndichijingiridza kutsvaga news updates. Uchangori wekutanga kumawana panapo uchange uchiwana news updates zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe iskandokuti please don't forget to subscribe and turn on the notification bell kuitira kuti veruzhinji vange vachiona this video kuburikidza nekushare kwamunoita mavidhios panapa kuma WhatsApp. Udzanai hama neshamwari kuti kwaita anonzi Hadzirare hakuna news update inopfuura kana kuifarisa video yopfuura musina kuiwana panapa chivhitivhiti. Hazviitike. Hadzirare 263 ndiri pakukuzivisai news updates echokwadi asina nhema mukati. Muri yeZimbabwe update yandinayo update iyo yemurume uyo akaba foni. Varume munofira foni akabira madzibaba foni. Abira madzibaba wa foni munongoziva kuti nemanyanga ariputirwa hanzi kari kaidu kumashure uko asati abatwa saka kari kavo. Iye nasekuru wake akaudzwa nzi wakaba chinhu ipapo chibva wasiya waita weti. Zvinobatsira kuti chiro vakaenda kune n'anga ine power sei azvibude aubatwe. Zvino abva abira madzibaba vasingabigwe. Dakusiyai mchiona video, apedza kuona video zvazvorofika comment section. Sure, munhu ane makumbo ane maoko uti turi zidumbu rako uchida unobira umwe. Zviri nani kukumbira pane kuba kana kufamba uchinhonga mustreet. Zviri nani ko wakagadzirwa wakafira passport wobira wenini zvangu nechita power rekushanda iwo ngosvika uchiba. Aiwa uriyo wabirwa unowapa mutongo wakaita sei vanhu ava. Vamwe vanoti ndinokacha nedombo, mumwe vanoti ndinorova, vamwe vanoti vanosungisa. Asi mbavha yakasungwa mangwana inenge yabuda. So macases aya opedzwa sei? That one is first update. Ndakaba kumasowe, ndakaba fleece nemachira epamasowe nemagoti ne light. Ndobva ndawa moyo wangu uchiti ndidzokereko. Ndobva ndasvika ndikanovata ndikabva ndasvika ndikabva ndatora foni yeVivo. Ndazosvika ndichisvika pamba pangu ndikabva vakomana kwanditevera madzibaba vaviri. Ndikabva ndambotisa. Pandatisa ndine foni ndawa kuti ndidzokere nayo. Ndobva ndasangana nevamwe madzibaba vandosivana navo vanonzi Babashi. Ndobva ndasangana navo kuroti yekuenda kumba kwavo. Ndobva ndikavati regai ndidzosere foni yenyu. Vakatanga kutaura neni zvakanaka. Foni yapa yanga yarashikira kudondo kuzasi kweAdra. Unombonzani iwe zita rako? Ndobva ndonzi Emmanuel Chuma. Unobva kupi? Ndobva kwaMutemeri kwaNhema. Unobva kwaNhema here ugari kuseri uko? Ndobva kwaChikwira, ndiri muzukuru weKwaChikwira, ndiri mwana waGladys. Gladys Chikwira. Uri mbavha kayo? Ndobvuma ndiri mbavha. Ko yose uchizosiyawo weta papanenge waba unoda kuti zvidi? Sekuru vangu vakandiudza kuti weti inoshanda. Ndisekuru anaona zita resekuru wavo? Vane Thomas Chikwira. Varipi Thomas Chikwira wacho? Vakashaika. Ndo vakandiudza. Ko weti yake yakadi kumuchengetedza asina kufa? Pasi pano kwakanzi gumo zvinhu zvose kufa. Hakuna munhu angangwarira rufu paMwari. Mutongo waMwari. Kana uchinge wasvika chero une mishonga yakadini kana nguva yekuzuva rekufa kana uchinge rasvika munhu anofa. Hakuna munhu ano. Next update iyo yemurume uyo ari kuti even basa zvaro rekufamba ndichikupukuta bhutsu ndikurida. Murume uyu anoita basa rekuvaka asi ari kutambudzika, ari kushaya pekubata nekuti hapana ari kudawo kumubatsira, ari kukumbira chero basa rekukubikirawo zvaro. Veduwe zvinoservisa zvinorwadza. Dakusiyai mchiona video. Wapedza kuona video tazvorofika comment section. Mashila. Yes, man. Ready? Yes, no. Yambuka wewe kuna kushamani. Mira motikari dzipura wewe kuno. Ya kuno. Ngamanyaza tiko please. Yakuseru. Shamari yangu. Uri sei yako? Uribo. Unonzani? Unonzani? Fernando. Unobva kupi? Fernando. Unobva kupi? Mozambique, Nyambani. Mozambique. Saka apa urugara kupi? Mira kumarobhoti sometimes notoswera usina kutora kana munhu vakawanda vanhu marobhoti. Uchitsvaka basa.
Sando kana chiona kuti handiwani basa ndosiya ndoenda kunonhonga makeni ndoenda kunotengisa ndiziva kuti manheru ndichawana kana 20 rand kana 16 rand ndobva ndotsvakira chekudya kana kupi ndorana bhosa kana usina chakaunetsa munhu saka izvezvi munhu ari kukudzinga iwowo mukadzi rika ndiani hai murume saka kuti madzidza mese chikoro taura nevanhu kumbira vanhu munhu vanoti ugona ngandibatsire nebasa ndogona kuvaka ndogona plasta nipenda ndoiziva machinji ndinotonyatsa kugona kuvaka alright mhuri yezimbabwe zvamuri kuona mukomana uyu ndokumozambique ari kukumbirawo basa guys kana pane anowanawo basa ari kuti anogona kuvaka nekuplasta zvese anogona guys ndakambomuonawo achifamba ekujoslow kana pane guys anokwanisa kubatsira mukomana uyu amupe nebasa saka nhamba dzako unodziva here mukomana handina foni pane mumwe munigeria ndinomutengesera makeni ndiye anoita zvekuti kana ndisangana nemunhu ndane namba yake ndomufonera kune foni nemunigeria uyu ndinomutengesa makeni kwanzi ndine munigeria wandopanimimi makamunyorera namba basi dzirenyu imimi achaida kumunigeria uyawo unosvika womupa wefoni kwamuri kuti mazowana here yeukuti awanewo basa saka shamari yangu dauti wati makeni unomatengesa mari kana wanhonga makeni pamabhegi zvinodhipenda kuti ndakawanda sei vai 16 rand 20 rand dzikirapo waunakona burita toni makeni burita toni muri yezimbabwe sezvamuri kuona mukomana uyu anonhonga makeni ayaya makeni ayaya bhaketi ndakanhonga rinochinwa ndakaona kuti as you can see muri yezimbabwe zvamuri kuona aya makeni buratoni aya makeni aya muri kuona aya makeni aya emasco maenergy munhu andogonawo kushanda guys right tobva taya panapa tore bhaketi rako reno tore bhaketi rako bhaketi harina chinhu vhura rivhure ine mapendi right zvamuri kuona panapa muri kuona empty bucket iri raatonhongawo ada kusuka mapendi ese aya then yoita sei robva abva ritengesa saka bhaketi rukarisuka uda kutengesa mari kana wasuka bhaketi utengesa mari 20 rand right bhaketi risati rasukwa ndakutoritenga guys handika bhaketi ndakutoritenga risati rasukwa kuda so makeni ako hai mari aya makeni ako ukamanhonga pabhegi rinotengesa mari ikoko kana chazara chinoita 20 rand okay 20 rand kana tikazara guys anga 20 rand iye ichi makeni aya anzi kana ndikanonga pabhegi rese woita chi 20 rand bhaketi rand roita 20 rand munei mubhegi reblack chibhegi reblack sorry chibhegi reblack chine hembe toni right idzi ihembe dzake idzi guys idzi ihembe dzake idzi ihembe dzake idzi dziri guys hembe idzi itori nyoro hembe idzi guys hembe dzemukomana inyoro ka hembe idzi ndoda unopfeka manheru kona utonora unopfeka akatonewa nemvura nezuro manheru guys right uyu mukomana uyu guys ka ndanzwa kurwadziwa bridge makhala janu right ndida kuti mukomana makeni aya tikumada andika ndakutenga makeni ako zvanhasi da kuti zvanhasi uchirega kunodini kunotengesa izvizvi handika
right bhaketi ro ndikuida usarisuke aniti Okay. bhaketi ndaritenga iro anenge 20 rand Okay. bhaketi ndaritenga izvi ndazvitenga izvi Okay. makeni ndatenga bhaketi ndatenga saka iwewe nhasi makeni aya inini makeni ndatenga andika Okay. but handisi kumatora Okay. andika Okay. andoti ukamanhonga iwewe nhasi unotengesa nhasi chitorege kunotengesa nhasi andika Okay. ndatoatenga Okay. bhaketi ndaritenga futi Alright. ndanovhura kuseri ko ukande bhaketi kuseri ko Okay. vhura mota enda vhura mota siya ko izvi unodzoka chingonokanda bhaketi rogo nakushungura kwamunera ende asipendi but ngodeleko nezvinhu zvakangooma mauna mira memuzamira ya vhura kanda right guys zvinhu zvinongorwadza mubatsirewo kana pane ndiri kutsvaga help guys kumukomana uyu abatsirike guys asanhongawo makeni murodhi akwanisewo kuenda kubasa ari kuti anoziva building guys anogona kuvaka inini kusaziva hangu kuti anovaka here but chitori chikumbiro chandiri kupa mhuri yezimbabwe kumukomana uyu ndinoziva kuti mazimbabwenzi mune rudo munobatsira sekuziva kwandokuitai mukomana uyu right mupei mari right mupe mukomana mari yake izvi arege kunotengesa izvi handika right mukomana ndoti upochi mari yako wati mari zve Chataga foni goze muwanika mafoni 50 rand TV. Kupi Unotenga 50 rand. sawa tenga foni 50 rand Aya unozotengesa mangwana. aya da tutengesa mangwana ma MTN da tumatengesa mangwana ndati ndatomatenga nazo ndi Mari yako mari wati atengwa but yenda unotengesa iwe uchazotengesa mari. Iyi mari unotenga TV yacho. Vachakupa namba ukanotenga TV. Unoisa namba ziyanza wabata. une bekunyorera Yobongo nasi. Wotenga TV. saka apo kanotenga foni wotenga foni 50 rand Chinongotenga TV. katenga chimbudzi Kwanzi TV. Amuna bilero. Unyorera na kubila. miyatsvage bepa tikunyorere chi foni nhamba dzangu dzaunondifonera iwe foni nhamba idzi ukandifonera undipe nhamba dzako iwe warika then ndichakufonera ndikaona basa inini ndokuudza wouya kumfuleni ndokwandogara ini kumfuleni apa ndavya kuno kwamaiguru wangu Joslo andika namba dzi 2 alright right zita rangu ini ndonzi Ephraim yeah kana kuti mudimu ya mudimu Ndakati Fernando aiwa indotoziva vanhu vangu